Waitire munamato, wafe zvavo. Ani manje bamukuru. Aiwa tiite izvozvo kunesa. Zvinobhohwa ndabatikana. Ndiri kuoneswa ini zvevana ndo zvaramba paupenyu hwako. Wakambororwa? Kuroorwa ndinotoroorwa nichibvisirwa pfuma. But pakuita vana 2009 ndakaroorwa ndakabvisirwa pfuma. Musha wakaparara 2013 nekushayiwa mwana. 2017 ndakaroorwa naJoseph Kumberengwa. Musha wakaparara 2023 nekushayiwa mwana. No, zvakanaka kana mauya muimba yaMwari tinokugadzirisirai nyaya dzenyu dzinake. But now ndiri kuoneswa paina tete vamaiwirirana navo chaizvo chaizvo. Nateteyo taiwirirana. Vakazoshayika zvavo. But maiwirirana? Taiwirirana zvekuti. Ukaona vanhu vanzi vaiwirirana ka. Ava ndisazita nokuti ndiri kuona zita rako riri ratete avo. Chokwadi munhu waMwari. Ndiri kuoneswa inini tete ava vaitamba vachiti iwe unofanira kuzoroorwa kuzogara pano tibatsirane kuchengeta murume. In fact, vaitokushedza vachiti mai Mandere, zita rabamukuru. Ndo matambiro avaita neni nekuti taiva tiri very close. Namutete vakanga vasingatambe vairevesa. Wakadii kumbonyumwa iwe? Pane svondo ravakambotora vachienda newo kurwizi kuri kuseniseni. Waiti ndinofanira kuzvigeza makuseniseni nemvura yekurwizi nekuti ndo zvinoita kurudzi rwekwedu mwanasikana. Kuzvigeza? Chokwadi munhu waMwari. Unoda kutobvunza kuti kuzvigeza pai? Ndakubata. But waifanira kunyumwa kako wai vaizoti kuti kana mangobva kurukova mucheuke? Maybe nyaya yekuti ndandiri mwana mudiki. Apa ndakutorangarira nekutaura kwamukuita saizvozvi. Nekuti waiti handifaniri kuudza vanhu kuti tabva kurukova. Nyaya iri panapa ndeyekuti tete ava vakaisa miko yekuti iwewe ukasaroorwa nemurume wavo vana vabamukuru ava haufanire kuita mwana as long as bamukuru wako vari vapenyu. Miko yavakaita ndeyekuti iwe haufanire kuita mwana. Waitire munamato, wafe zvavo. Ani manje bamukuru. Aiwa tiite izvozvo kunesa. Zvinobhohwa ndabatikana. Hatizoita munamato wekuti munhu afe chero zvikadii. Asi tinokubatsira kuti ugone kuita vana. Nyaya dzako dzanaka nezita raJesu. Nekungotaura kwatiri kuita, you are free in the name of Jesus. It's done and it's permanent. Spiritual Spectacles Nights, Pungwe na Prophet T Freddy, the Goodness and Mercy Ministries. Musuwe Friday 30 August 2024. Kubva za 9 manheru kusvika kwaedza iPungwe. Spiritual Spectacles Night pa Goodness and Mercy Ministries, Kona High Glen Road na Mushaya Bande Road, Glenora B, Harare. Mudzana kuti munhu wese ari kukokwa ku Spiritual Spectacles Night Friday 30 August 2024. Kuti munzwe zvizere, fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270 kana pa landline inoti 0242 693 424. Prophet T Freddy vanoti
hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa. Vhurai maziso ndione shamwari dzakanaka. Vhurai maziso ndione shamwari dzakanaka.